NH 231MC para desligar a emergência. Também a viatura AKF 079MC. A viatura AKF 079MC. Matrícula moçambicana, por favor, desligar as emergências, senão vai descarregar a bateria. Obrigado. Independence gore 2026 akasiyana nemaindependence emamorense ndaona zvinhu zvashanduka muzvipinge stadium yedu yakagadzirwa yakapendwa vana vakusimudzirwawo kumutambo zvanga zvisikamboitwi ndaonawo zvachinjwa pagaza primary pakagadzirwa pakatogadzirwa zvinotodarisa stadium izvezvi mune mitambo yakasiyana siyana yanga iripo kwaiwa mashefu akasingambosvikawo kuno kumuchipinge dai aramba achipoyo maindependence ese ndaona kuti independence mauriro aita yashandisa zvimwe zviviri saka tava nekudzidza kwakawanda kwakasiyana siyana. Tinofara nezvekuitwa inotungamirwa nakomureti Dr. Ndinji Munangagwa ikuti centralize maactivities eindependent achibva kumabig cities like Mutare, ndau yaIchipinge. As you see, this place is full up nekutogara pasisina. It's good because zvinospreada oneness yevanhu, especially vana vemuManicaland vanopedzisira vakuziva all part of Manicaland. Like iye vari kuuyawo kuno vanobva kwaNanyanga all other districts vanoita coordination which is good. Zvinotipa oneness yedu kukure zvinoita kuti nzvimbo imwe naimwe ikure develope. Like iye munoroti infrastructure is improved. Zvagadzirirwa stadium yedu yanga yakutogara isingachashandi but nekuda kwechinangwa cheindependent chaitwa muno yagadzirwa. We are very glad for the development iri kuita take place in this place. I thank you. Ndakara maningi dzaiko kuno first time in this team independent ikoka iro kuno zvinoratidza kuti leadership ya president Mnangagwa vari kugona kutenderedze nyika yake kuti agesa asiye chinangwa chekusangana weZambia uye nekuti chii chinozi kusangana weZambia uye chii chinozi independent kusunungura kuzere nyika yeZimbabwe.